Ya uchengete mwili yako etimo sare zvakanaka nevana etimo ya uchengete mwili etimo sare zvakanaka nevana ya uchengete mwili yako etimo sare zvakanaka zvetumitutu ubau babu dau etimo ya uchengete mwili etimo ya uchengete zvakanaka nevana uya uchengete ako apples one mfanane mu-apple muraini rese ipapa ndo panoda kubva nangoisira kuedzi apple aiwa rugare go vachatouya zotenga tamu vasotera zvedu kaitobvunza anani kuti edhimo sare zvakanaka nevana edhimo ya uchengete mhuri edhimo sare right itotu ninguti tuda kutiraya kuita sei tuda kutsvagirwa mushonga mushonga Zamuneona dzimba dzinonetsa ngaurai zvenyu dzimba mukadzi unogara naye kana murume unogara naye dzimba pari chichakamugara kugara munhu akatonova kudhara asi dzimba dzonesa ndarabudei panze tinogara panze ndagara panze tozonza takudzokera kuti mubatoti panze panonetsava namo Boduwe, pamunochata munotikoka asi pamunorambana hamuti kugezeni izvo zvikwamudziti wazvipa maoko nekubvarira muchato iyi panewo kana murume nemukadzi kana murume akata kometi anzi havadi kujairirwa anobuda oenda panze oenda kutei same order majambiri akaita mudenga paya wanyesomuona unojamba akanomara pasi neiri uchita ure mukwaisha uyuri sekuruka ndafunga manje pati parabhunorowesa ndafunga sekuru miriambo siro seshini sisiyanayi mira ndoona chizviita iwe unoseka seshenayi andetese akutenika anchagona kumuka saka manje ndinoita sei manje achakura faiti kona makarara kuti kumuka apa ndine ndarowa wani kai ya sekuru but ndafunga manje funga ncheseshena sekuru munorohwa mukatadza kumuka ati sekuruka ndafunga manje time yamati alright handi bwana ayo time yamati andetogara panzvimbo pake ndando anotrena uyo
une nyaya. Munoona magonero anoita ndofungwa ndopa nemhiko dzake. Iye ndakarombera panzvimbo ipa. You are very ungwari. You are very ungwari for. Ipapo togara ipapo kuti kamona aripo. Tomuro anditi tatrena. Iwe. See, Point you tell you to. Handi panzvimbo pake ipapo. That's very nice. ndo pane mhiko dzake pakarombera. Yeah. Use your common brongoto. Yeah. Let's go. Let's go. We can win. Let's move, Joker. Samoda, we are coming. Semoda. Just. Let's go. Yere uya uone madamburo. Yere uya uone madamburo. Yere uya uone madamburo. Yere uya uone madamburo. Ausati wandiona ndichidambura. Ausati wandiona ndichidambura. Ausati wamuona chidambura. Ausati wamuona. Vese vaya vanenge vachinzi endai pasi pemuhacha vanenge vachauya pano. Vese vaya vanenge vachita kuti chogai mashizha emuhacha vanenge vachiuya pano. Revenge. Tasika. Sawa. Masvika saka Tasika. saka Saramuzi. Saramuzi. mapana muzanondipa muyedzo panapa imi. Ndisimuze sego. Muzanondipa muyedzo panapa handiriya. Muzanondipa muyedzo. Mira simuzo mwangu. Mira. Saka muda kuita sei? Mira. Mauya muda kurwisa here. Yeah. Mira simuzo mwangu. Mira. Muda kurwisa here. Mira. Mukunyatoniziva zvakanaka-naka here. Mira. Mukunyatoniziva zvakanaka-naka here. Hatimiswe nemunhu. Atimiswe nemunhu. Vakomana, I am the first black person ndakarova nyoka nembama yakadonhedza rute kuti wava mupolo. Ndakarova murungu akarutsa maspaghetti nechingwa. What about vanhu vatema? Impambaira nemadhumbe cheta. Iwe. Isu takarwa chipoko. Chikachinja makuwa. Yeah? Saka matoya muda kuchallenge panapa. Muda kuchallenge panapa. Challenge panapa. Mira, iwe ndio muombe anorohwa kwenguva refu. Muombe anorohwa. Seguro. Seguro. Tabo. Ndokuita harafu mazvizvi. Tabo. Ndokuita harafu mazvizvi. Tabo. Hakuna kuya panapa futi. Tabo. Munozandaura. Tabo. Uyu ndiari furira ndikati session iyi. Garai pasi. Rise up. Sumuke. Ndiati furira uyu. Sumuke. Apa ona nzvimbo zvinorovesa. Muda kuzama kuita sei panapa? Semura nembama. Ndozama kuita sei? Hapana. Sumuke vepano. Mumutasa kuita basa pano imi. Uyu ndiari furira ndikati session iyi. Chisumuke ibva ipapo. Rise up. Muri kuita naro. Uyu hatadi kufa uyu. Hapana chandiri kumirira shamwari wachinzwa. Apa ndaudzorera. Wati? Ndaudzorera. Wakuda sei? Ndaudzorera plus. Wakuda sei? Ndaudzorera maoko muhuma muchindirowa. Okay. Hapana ndokuita kanyama. Ndokuita iki. Atani kufa. Ndokuita masuya minza hapana mazvinzi. Ndokuita masuya minza. Ibva panapa. Ndokupa maifuti. Aiwa. Ndokupa maifuti. Tabo. Maita basa. Tabo. Ibva panapa ndiri kuona kuti panapa. Uyu ndiati furira. Maita basa. Handiri kuona panapa. Waita basa. Hapana muda Waita basa. Muda kuita marudhu munomimi. Waita basa. Muda kuita marudhu handiri muda muda musoro. Waita basa. Muchandiziya. Waita basa. Tabo. Hatsana tanga. Waita basa. Muda kuita mukonyo mapana. Waita basa. Ndokuti hanzi hei munonetsa mumusha mari. Waita basa. Maita basa. Munonetsa. Waita basa. Tabo. Waita basa. Uyu alikuwa mangu saramba chikene matrazi. Chikene matrazi. Ni matrazi. Ndini. Iwati session zviro kwati. Ndini. Makandipisa belt re.
Yotiri karani. Aboro ore green beauty. Kora beauty ke. Azinoro vezes. Zino 4 izi. Ah. Apa tuzoka? Tuzoka. We are coming back. Uchazona. By cockroach. Mapana muchini babu. Kana Korea. Muchini babu mapana. Alright, reganji weko. We will come back. Reganji weko. Rebels. Reganji weko. We are. Reganji weko. We are. Mia gogo. We will come back. are. For you. What about?